Mushroom.
plate. Yes? What did you say? Ozati panda is when I am the band kids. I want to spend the bazaar. I'm going to go to the house. Mandiri mesela ya sofila kuti ndiwe chete onakana kambira kwamakore ese. Kuti ante akaske kutanga kuitwa gamusikana but vaingoenda but vese vaingouya handasina basa nawo ndisingambonake nawo but iwewe shamwari ndiwe chete onakana kuti unondiitira. That's a complicated. I'm not going to be able to do it. What's the problem? Next on Auntie Katarina. How about this girl, Maggie? Mabunu, what's your problem? Chi? Asa wewe uze uti ndi. Kuti? Acho mbodana nezvo. Iswa panapa. Weisa kumagetsi, uku kumagetsi. Aya magetsi aya magi. Kuno kuisa jack mufiriji. Patani aya dzikwata kuzvisa fa. Shikanzi zvapaka vanofa. Kemi ati chandi sempi sampana gofa. Patoniwe. Sakai sitenda. Semana waikweta yenda. Kakushaina like ine tarenda. Chufe tarenda. Connection. Avare merana chipa wapaita connection.